Yellow guys, how are you? Muri sei? So pakaitwa birthday ragogo vangu, I was broke zvekutodaro. So apa ndazongoto sezvo ndamboona kuti masenzi kudai rega ndimboendesa gogo vangu auti vamboenjoyawo tumari twemuzukuru wavo guys. So apa tatakuenda we were going somewhere kunonzi kuchapungu. It's in Norton. It's a nice place iri muNorton. So apa tasvika tapinda mazono uchi yangu guys yakafa electric iya saka ndikuita zvekupushwa zvinobohwa sei, ungoda kuzvifambira wega but zvinoita soon. So tabva tapinda panonzi pachapungu sorry. Pachapungu apa panobikwa chikafu chinonaka zvisingaiti. So like tata order chikafu chedu, machips and chicken nemasalads, tisedu tiri kudya, takapfeka edu majezi nagogo. Yangu tototo yakahwina kapaya then gogo wangu akapfekawo ndo Manchester Man City, I don't know, nichandongoziva ndechekuti ndakapfeka tototo. Look at Sisiriri, she's enjoying. So apa tapedza kudya manje, maplates aya asisina chinhu. Isusu kwekudya ndokwedu manje, we eat, hatiite zvekujaidza chikafu. Tapedza edu kudya nagogo. Unofanira kumbozvispoila uso guys, kungozvispoila uso kuri right. Mari yacho haife yakakwana. So apa tapedza zvedu takutaura edu nyaya nagogo, takumboseredzera tatagutisa kuita kuguta chaiko tichitaura edu nyaya nagogo, achindotondibvunza kuti nai mairepon mazuva ano mukumboita nezvechezvezvo imimi vanenge vachida kuzivisisa love life yangu. Gogo vangu ava ndinovada zvisingaite mbuya vangu ava guys, ndimhama vangu, ndimhama.